ndatini. Chisiri kuziva Tafadzwa Shamba ndechekuti paakabviswa pamutongo werufu achiiswa kuupenyu, akanga achipiwa mukana naMwari wekutendeuka. Iye ndobva atadza kushandisa mukana iwoyo, ndokuramba akaoma. Zvino Bhaibheri rinoti zvinhu izvi wakazviita kakawanda, ndikaramba ndakanyarara, uchifunga kuti ndakafanana newe. Ndozvinotaura soko raMwari. Mwari achitaura pane paanozosvika Mwari pakuratidza kuti handina kufanana newe. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, utindi TV yashata, otende, otende, otindi TV yaba ganjanda, uyai kane muone. Handifungi kuti ndini ndega ndakavhiringika nemasoko akanga achitaurwa naTafadzwa Shamba pavhidhiyo rakabva kubuda manje apa paakashanyirwa nevatori venhau veZim News Beat TV. Zvakataurika ipapo zvakadhisapointa vanhu vakati wandei kusanganisira oneni. Ndakavhiringika, ndakashamisika, nokuti tarisiro yangu yanga iri yekuti paawana mukana wekushanyirwa nevatori venhau ari munguva yakadai yeusungwa, ndo nguva yaifana kuratidza kunyika kuti akakanganisa otendeuka kuvanhu, nokuti kutendeuka hakusi kwekutendeuka kuna Mwari chete. Ndosaka Bhaibheri soko raMwari chiti reururanai zvivi zvenyu. Bhaibheri parinoti reururanai zvivi zvenyu, kuziva kuti munhu Mwari vanoremekedza munhu. Handimazvona, hakuna chinhu Mwari chaanoita chisina munhu. That's why muchiona kuti kana even paaida kuparadza Sodhomu neGomora, aitaura naAbhrahamu, akataura naLoti, anoremekedza munhu. Jesu paanouya achimutsa Razaro anoti vakamuviga vacho aripi, vabvise dombo, musunhurei. But aizvigona kuti dombo ibva, odaidza Razaro omuka, but anoremekedza munhu. So this time mukomana uyu anga achifanirwa kuti achitora mukana uno wekukumbira hama dzake ruregerero dzaakatadzira, hama dzemwana akashayika uyu makore uyu ruregerero, nekukumbira Zimbabwe yese nepasi rese ruregerero. But akaenda kotokonya nekudzimbira mavanga akanga opora, akatora munzwa akaenda kobaya pachironda chakanga chapora. Masoko ake akaenda anorwadza, nokuti ari kuratidza seku, handizivi kana ndirini ndega, akaenda koratidza sekuita vanhu vese nepasi rese mapenzi, tonga vanhu vasingafungi. Handimazvona. So pane zvimwe zvaunozongo zvinyaradza nekuti munhu anotori possessed, akatobatwa zvake nemadhimoni. Ndiri kurangarira masoko akataurwa nemutongi paakapiwa death mudare pekuti paakatongerwa rufu paya. Ndiri kurangarira masoko ekuti dhimoni rakakubata imimi vavirini rakashaya anoridzora, zvokutoti kuripa mhosva yenyu inotoripwa neropa renyu, hapana chimwe chinhu chinga. So ndiri kufarira masoko akataurwa ekuti demon. Chokwadi chakakwana nechakazara ndechekuti mukomana uyu achiri akatopozezwa nemweya yetsvina. Kana kune vanokwanisa kumunamatira, ngatirambei tichimunamatira kuti Mwari amuwanire nyasha, adzoke pakutendeuka, nekuti chinonzi chiKristu chinotangira pakutendeuka. Kana ndakanyatsonzwa zvakanaka pavhidhiyo rakabva kubuda apa, aitotaura kuti ndakuziva Mwari uye ndine vanhu vandiri kutungamira ndiri muno mujeri. So kutungamira kwacho kukava kwemunhu ari possessed, ane mweya yetsvina, otungamira vamwe, ipapo pari danger. Anogona kundo zvinonzi neBhaibheri Jesu achitaura kuti ko bofu ringatungamira rimwe bofu here? Hazvigoni, nekuti ese anogona kuwira mugomba.
Kana pane moto vanongopinda imomo, kana pane gomba vanongopinda, kana pane mvura vanongodonhera imomo, nokuti pamberi panenge paiswa bofu. Saka nekumwe kutaura tiri kuti vari kutomuisa pachigaro chekutungamirira vamwe ava munenge mwamukurumidzira mukomana uyu achiri nebasa, achiri kuda kubatsirwa, achiri kuda kuoneswa life kuti azive kuti chii chaanofanira kuita. Tarisai izvozvi upenyu hwepanyika ino akatohukanganisa, asarirwa neupenyu hunouya kana azobudirira kuenda kuupenyu husingaperi. Saka ndiri kuona sekuti pakaitwa zvekutamba acharwadzirwa neupenyu huno, ogorwadzirwazve neupenyu hunouya, nekuti anenge apotsa futi upenyu husingaperi mberi aenda mugehena. So pari kuda kuti pabatsirwe munhu nenguva nekukurumidza, nekuti zvaakatotaura mukomana uyu takanyatsozviteerera zvinoratidza kusatendeuka zvachose. Zvinoratidza kuoma moyo, zvinoratidza kuoma huma, zvinoratidza kusatonzwa, zvinoratidza unhubu, zvinoratidza undururani, zvinoratidza kusazvininipisa zvachose, ende zvinoratidza kungwara nekuziva kupfuura vanhu vese vari pasi pano. Zuro ndizuro unoyu, akusi kare patakamuona akapfeka makakisi achiita maindications, achirondedzera maurayiro aakaita mwana. Zvaunoona kuti akusi kufunga uku, akusi kufungidzira, zvinhu zvaakaita chaizvezvo. Ende nhoroondo yake chete, rondedzero yake yakatokwana kuti tigutsikane kuti zveshuwa akaponda mwana, akacheka mwana. Ende unoona kuti maitiro acho ndeemunhu ane experience pakuuraya ari kurondedzera, nokuti zvaakatsanangura zvaakaita zvacho zvese zvairwadza, izvozvo zvaidzimba, zvaibaya moyo. Asi uchinyatsoona kuti zveshuwa munhu akazviita. But nhasi ongozotena zvake kuti aiwa apa ndaandichitongoda kunyudza mudhara uyu, makore uyu, senior uyu, ndiye ndaida kunyudza. Unozvishayirwa kuti chii chapinda futi mumunhu. Dai achingotende, hapasisina, ngaangotendeuka. Haachadi kutenda Mwari akatomuwanira nyasha kuti asatongerwa rufu, aende mulife in jail. Ende unonzwa achitenda, achibhiga president nekuda kwedanho raakaita, but mabhigiro acho haasiri ayaya emunhu ari kuzvininipisa. Unovaudza kuti chibaba, mabhigiro emunhu anenge ari kuda kutenga mukuru nemasoko, ekunga kuda kunyatsa hameno kuda kushandisa uchenjeri nehungwaru hwekuti zvinge zvino Saka maitiro aakaita this time mukomana uyu haana kutifadza zvachose, nekuti haugoni kutaura kuti ndakanga ndichingofunga hangu kuti ndidaro, kuti ndinyudze uyu, ndaandichitaura zvekunyepa, ndakavaudza zvekunyepa. Iwo waidirecta vanhu paizoonekwa mabody parts emwana. Saka muri kuona mukada kuzvibatanidza zvino hazviiti zvakanaka. Pane paripo paakataura masoko akandirwadza, ndakabatikana zvikanzi mwana ndakamugadzika apa pachimetiresi apa, ndakamuradzika, ndakasunga makumbo, ndikamugarira panapa, mabvi angu aya ndobva ndatsikirira maoko. Muruzona akamboda kuti firinginyi, but hapana, chibva ndamukata musoro. Ari kutsanangura so, mwoyo unoenda kure. Kana uri munhu ari normal, mwoyo unozwa mwoyo uchienda kure. Vanhu vanosvika level iri nai, vanhu vanosvika level iri. Apedza ndobva achinja. Ndiri kuda kuti inini kune vari kumubatsira zvemweya zvechiKristu, tsvagai Mwari wakawanda musati mwabatsira mukomana uyu. Musvika paari mwakazara naMwari, kana kuri kutsanya mambotsanya nekutsvaga Mwari wacho. Musvika paari muchiziva kuti pamuri kudhila naye hamusi kudhila naTafadzwa Shamba, asi muri kudhila nemweya wetsvina, uri kuda kumuparadza chaizvo, ende unogona kuparadza vamwe. So
iadvice yandiri kupa kune vari kumubatsira, vari kusvika padhuze naye. Mubatsirei muina Mwari. Make sure kuti mwagoka Mwari wakawanda pakubatsira murume uyu, nekuti ari kuratidza kuti aita zviri pana 2 Corinthians chapter 4 verse 4 zvekuti kune vasingatendi vakapiswa pahana dzavo nedare rinopisa panenge paomarara. Chinonzi kutendeuka chakugara kure kwazvo naye. Saka munoda kuti pamunomubatsira paya ivai nemwoyo, nokuti chinonetsa kubatsira vanhu vakadai, ukaita zvekutamba unogona kuita hasha ukasamubatsira. Why? Because anoita zvinhu zvinogumburisa. Saka itobvai munyama chaimo muende mumweya, mumubatsire muri mumweya. Inini maonero angu handisi kutonga, handisi kujaja. Maonero angu chaiyo ndeyekuti mudhara uya ainzi ndakati dangomupomera. Mudhara iyeye mukana uripo wekunga zveshuwa akapomedzerwa, akapika jeri rasina mhosva yasina kupara. Asi azvirevi kuti uyu haana kuuraya mwana uyu Tafadzwa. Uyu anenge akauraya asi zvichida akaita madhiri ake nevamwe vanotori kunze vakasara vachienjoya. That's why muchiona kuti musoro hauna kubvira waoneka. Muruzona. So ukada kuzvibatanidza ndiri kufungira, handisi kuti ndizvo, asi ndiri kutaura kuti mukana iwoyo unogona kuvapo zveshuwa wekunga mudhara uyu senior makore uyu asina mhosva ina uyu uyu akazomupomedzerawo nekuda kunga vasina kuwirirana apa, akamupomedzera but akauraya mwana uyu Shamba nevamwe vanhu vasiri uyu makore uyu. Zvinogona kuitika futi izvozvo, hatisi kuti ndizvo, asi zvinogona kunga zvakatoitika zvinhu zvakafanana neizvozvo. Pamusoro pezvese tiri kungoti Tafadzwa Shamba dai aikwanisa kuwana zvandiri kutsanangura izvi zvichida pamwazvo haawani mukana zvake nekuda kwekwaari. Ngaadzikise pfungwa dzake, agare pasi arangarire, aone hukuru hwaMwari. Mwari akamupa chansi, Mwari akamupa mukana wokuzvininipisa, mukana wokuti atendeuke. Haasi kuzviziva izvozvo. Chisiri ndati chisiri kuziva Tafadzwa Shamba ndechekuti paakabviswa pamutongo werufu achiiswa kuupenyu, akanga achipiwa mukana naMwari wekutendeuka. Iye ndobva atadza kushandisa mukana iwoyo, ndokuramba akaoma. Zvino Bhaibheri rinoti zvinhu izvi wakazviita kakawanda ndikaramba ndakanyarara, uchifunga kuti ndakafanana newe. Ndozvinotaura soko raMwari. Mwari achitaura pane paanozosvika Mwari pakuratidza kuti handina kufanana newe. Saka handizive kuti tichamubatsira sei, nekuti maonera angu zvaakaita ndezvekuti dai kuri kunzi dai kwakuri kunzi vanhu vari kunzoko vane simba rekundochinja nhasi chaiye mutemo nekuda kwaTafadzwa Shamba, waimbochinjwa kudzosera death yakabviswa Nyaya. Zvandiri kuona hangu zviri muvanhu, nokuti vanhu vakagumbuka, vakarwadzirwa. Zvinhu zvakaitwa namakore zvinorwadza kusvika pabhonzo. Zvakaitwa naShamba zvinorwadza, nokuti number 1 upenyu hwemwana wakagurirwa panzira, achinewo ramangwana vabereki vacho vachitarisirawo kuti
zvichida mwana wangu mangwana kana kuti makore akati zvichazodai zvichidai. Chechipiri, mafiro acho ekuti chichazoonekwa chiri chega changa chauya nembwa. Aya makumbo azoonekwa ari mutoilet, musoro hauzikanwi kwauri, zvimwe zvinhu hazvina kutoonekwa zvakakwana. Zvega izvozvo. Chimwe chinorwadza ndechekuti mari yacho yaakaurayira mwana 1.5 $1,500 imari iko iyoyo. Imari yokuti tikakupa izvezvizvi next week unenge usina. Vakomana vatinoziva vari muZimbabwe vanoihya mari iyi vanoti kwainopinda nako ndokudikiso, kwainobuda nako kwakafara kudai, tovapa 1.5. Vanopidigudza faniwe. Andi munoziva faniwe yoyaya yatinoisisa nayo mvura, chifaniwe ichacha chakafara kakunopi. Uchida uisa mvura muchigubhu uku kwacho kwakafara kudai, odira kwainobuda nako kunenge kwaakudiki. Izvozvo ndizvo zvinofanira kuita mari ichisvika pamunhu. Inofanira kusvika nekwakakura, yobuda bichana. Asi vakomana vandiri kutaura vanoita vice versa manje. Vanoita chino kamuromo kaya kanobudisa kaya ndokavanenge vachishandisa pakupinza nako mari. Zvinoreva kuti vanongoshanda kwenguva diki vozofara kwenguva yakareba. Saka ivavavo ukavapa 1.5 it's nothing. Hapana chaunenge wavapa. Saka ndiri kutarisa, ndiri kungozvitaurirawo hangu izvi kuti uone kuti hapana mari yaakaurayira mwana. Hapana mari yaakaurayira mwana. Dai akambotaurirwa zve 500,000. Nokuti upenyu hwemunhu, munhu anoita mari iko nai. Munhu ngatimbotaurira naye kuti toda kutengesa munhu. Kune mari ingakwanisa kutenga munhu. Tatsai uchiona kuti mumwe akatozomutenga munhu neropa. Tatsai uchiona vekukoti vakada kutedzerawo system iyoyo kuti mwakutobhadharawo neropa. Unaona, isu takatozotengwa neropa naJesu Kristu. Kuuya kutozodeura ropa. Munhu haana mari inomutenga. Munhu ukaona wane prize inotenga munhu washata. Ukaona wakubuda neprize yekuti munhu togona kumutengesa mari yake. As long as chingonzi munhu isiri nzou, nyati, mombe kana mbudzi, watoshata. Munhu haafanirwi kuwanirwa prize. Haafanirwi. That's why vanhu vese vanga vangokondemwa ngonzi gehena nekuda kwechivi chaAdhamu. Muripo chaiwo unovaripira wanga usipo. Kusvika patozoite ropa. Ropa ndo chinhu chine value. Ropa ndo chinhu chine value kufura zvinhu zvese zvatingataura. Hachienzaniswi kana nei ropa. Wese pakuti rakatozotifira racho rarisina chivi. Saka hama yangu iyi yakakundikana. Masoko angu ekupedzisira ndeyekuti number 1, vari kubatsira Shamba, batsirai nemweya waMwari. Number 2, chimbomirai kumuitisa basa mukereke nekuti muri kuuraya chechi yaMwari. Ukaisa mutungamiriri pamberi akaita seuya mwauraya basa raMwari, nokuti vari kutungamira wacho pachaita kutapurirana uye mwamukuwadza nekuti iye achakungokura katokwana zvandiri iye achituka basi. Saka kuti susu kwatakati